just days before hiring purposes. Coolant. Kuhausi kuti pakurira wani muningina wangu zviri kuitika hanzi mukuru atiza pakati peusiku. Kusangana zvakare kwatiri kuita paCoolian TV channel yenyu wani chivhitivhiti apo patinokupai ma-updates nawu nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika nekutora nzvimbo munyika yekwedu. Pandiri kutaura nemiko zvinezvi President Emmerson Mnangagwa vakangobuda vari kunzi vakangorova mabude baba vum vasina kumboita zvavanosimboita mazuva ese zvekuti unoona masairine mamotakedi voperekedzwa nemaministers vobhabhaisana vako airport vari kunzi vakangobuda chinyararire and destination yavo yavakanga vakananga vari kunzi iBelarus. From Belarus vachazoinge vachizotinenda zvekuRussia. Asi pane nyaya iyo tiri kunzwa kuti kune mamwe ma-individuals the likes of ana Scott vari kunzi vakagara vatoenda kuRussia kudhara. Saka zvimwe zvinhu zvisiri kunzwisiswa ndezvekuti vanga vagara vari ku-advance team here kana kuti kudi zvakaitika izvozvo, but it's something chekuti chiripo passport iko zvine zvanditi. Zisandapinda mune nyaya izere regedza tifa tangoonesana kuti George Charamba ari kubuda achiataka ED ndo nyaya iri panapa because Nicky Mangwana akati let's give him his flowers. Under ED we got the first female PG, the first female AG, the first female CJ. Ndobva zvanzi na George Charamba who is ED. To me ndakatarisa zvinhu zvakadai, so it's not that easy kuti tingobva tangozvitambira because ndozoti it's an insult. Aungabvunza kuti who is ED munhu uri kuziva kuti ndi boss wako ndokunobva mari yehupfu every day, ndokunoita kuti anoita kuti mhuri yako idye, ndiwe munhu unotoshandira unenge uri spokesperson wake wobva wabuda uchiti who is that person. It's an insult. But I do not waste much of time tichitaura zvinhu zvakaita seizvozvi because it's zvinhu zvokuti murikuona zviri kuitika. Now, President Emmerson Mnangagwa quietly stepped out of the country late on Wednesday without the usual airport fanfare of blaring salutes and ministers to send him off. The ZANU-PF 83-year-old leader flew to Belarus on an unexplained trip to so significant it appears that he missed a farewell dinner in honor of the departing Chief Justice Malaba at a Harare hotel on Thursday. Vice President Kibo Muhadi attended the event as guest of honor on behalf of Mnangagwa. Government spokesperson Ndabani Mangwana said. A senior government source who spoke to Zim Live revealed it was not the first time Mnangagwa had left the country without ceremony. He had in fact made this exact trip to Belarus before leaving late at night and returning early morning after a couple of days. It's just that this time someone caught into it, the official said. Mnangagwa enjoys close ties with Belarus strongman Alexandra Lukashenko. The president's unexplained absence comes as parliament braces to debate the constitutional amendment bill number 3, which would extend his second and final term currently due to end of 2026 2028 to 2030. The bill would also extend Parliament's term by 2 years and remove the direct election of the president, who would instead be voted by in MPs. Critics and legal experts say the changes cannot be implemented without a referendum, and even then an incumbent cannot benefit. The government denies this and applies determined to force through the proposal, which has reportedly caused reactions in ZANU-PF amid revelations that Chiwenga is stridently opposed. Catholic bishops warned this week that the bill would undermine factual constitutional principles, weakening institutional independence, diminishes direct democratic participation, and erode constitutional safeguards against the concentration and abuse of power. Ndo zvinhu zviripo zvatiri kuningina pano zvatusanga nazvo, but nyaya iyi yadarusoka. The president Emmerson Mnangagwa vakabva vatobudawo futi vari kutaura nyaya yavo on his ex vekugadzwa kwa CJ wechikadzi vari kuti I have officially appointed constitutional
Court Judge Justice Elizabeth Gwaunza as the new Chief Justice of the Republic of Zimbabwe. She succeeds Chief Justice Malaba, whose dedicated service on the bench concluded yesterday after an illustrious 45-year judicial career, having served with distinctions as our Deputy Chief Justice since 2018. Justice Gwaunza takes over the leadership of the Judicial with immediate effect. Today, she breaks new grounds as the first female Chief Justice in the history of Zimbabwe. Joining her in this leadership chapter is Justice Paddington Garwe, whom I have appointed to serve as the new Deputy Chief Justice. Both appointments executed in terms of section 180 subsection 2 of the Constitution of Zimbabwe bring unparalleled legal expertise and decades of judicial experience to our apex courts. Let us join hands and congratulate Justice Gwaunza and Justice Garwe as they lead our justice delivery system forward. Ndo mashoko ari kubuda achitaurwa na President Emerson Mnangagwa kumushure mekunge vatsvedza vaenda. Saka tiri kuti chi vamalaba vakaresigna avasisiri pabasa, nguva yavo yakadarika. Last time vakambopuwa grace period kuti vamborova, but zvinhu zvacho zvazongoita se zvazongogomera papa zvagomera. But andisida kuramba ndichidzienderera mberi nyaya dzacho dzakawandisa. Handiti tiri kubva tangozivisana ngoma ndiyo maZimbabweans ese zvawo vari munyika South Africa ine vari kuda kuregisterwa macompanies nekuvhurwa maFNB business account. Please batai number dzeeducation research, vanokubatsirai. Ndo shasha idzodzidzi mukoma own number dzavo ndo dzichange dzichibuda pascreen. Vanokuitira vari kwavari uri kwauri ikoko aunide kutravel. Saka kura kuti vari nationwide number idzodzidzi dzinokwanisa kuti utese ungoshitaura nawo. Saka garai mavabata muitiro zvinhu zvenyu ipapo handiti. Saka izvezvi without wasting much of the time, regedzai tiva tangonzwisisana zvinhu zviri kuitika nguva isati yatsvedza. Handiti pane zvinhu zvakawanda zvine zvichitaurwa nemaZimbabweans. Unoziva kuti maZimba tichaona anotaura ide tichaona vanoonera stereki izvozvi taura kuna kwandiri kuita ini kuna wakatofurwa masi aiwo akafurana vachirwira idzi tinyaya dzana Mnangagwa nana Mugabe, dana Mnangagwa nana Chiwenga idzo dzoupenzi. Handifiri zina basa inini kule hama yedu yapedyo yakafurwa zuro yakam muzanopiye mumatova newo kana musati mazviziva. Imi muchazara kupandukira vanhu vezanopiye vasivo vakatopandukirana kare. Ukangozikanwa unzi wewe uri side zeki yaChiwenga kana side zeki yasekuru Momba nofurwa. Kutekeburwa mwana mai we, tekeburwa kufurirwa kure. Asi zoiti zvazvingarenda kutumira video racho nefoto yacho zvesaka paakafurirwa ngarenda kupa video nefoto racho zvese paakafurirwa. Inondotoziva kuti iwo ukangokupa unotoisa kusocial media. Akavhurwa nenyaya yekusapota Chiwenga, igurupu Chiwenga yakatekeburwa nefuti tekeburwa. Akomana vanouraya nandefo watekeburwa kusapota Chibenzi. Handizouraisi ine ndichiona kune zvakawanda maprojekti anopa mari kudarika yekushandira zanokuya. Maprojekti akawanda anopa mari kudarika yekushandira zanokuya. Handiti zvokupengeza. Zvakatowanda zvinopa kushandira nyangwe izvozvi zvinoda kunyange pana mai angu kule. Ukaona zvanyanga dzamari yako yaunenge wakawana kusocial media iyo YouTube chini. Drop out.
umhanye nerimwe divi reimwe project. Vanhu vatotadza kuzvisa kuti ako munhu uyo wakazoenda nei, hazvikuchengeti, kutorwa kwamakwa.